Right, maskera zvakadi Zimbabwe yose Mwari ngaakuitirei zvakanaka madekwana ano muchengetwe nengirozi dzaMwari. Tinoziva kuti pane vamwe vedu vaakuita sevanodzokera kumashure kana kutadza kuziva kuti chii chasaka tisvike pakadai kana kuti chii chaakuzoitika kumazuva edu. Asi regai ndikutaurire chinhu ichi. Mazwi akataura mukuru wedu anova komanda vedu vageza akakosha zvikuru, ende mazwi iwayo ngaagare muhana dzedu, tifambe nawo ogogara matiri nekusingapere. Struggle yega yega inonge ine makomanda, zvisinei nekuti makomanda anogona kunga vakati one day but still vachitaura the same, but mukuru wedu wehondo iyi ndivageza, ndiye mukuru wedu. Mazwa akataura iwayo ekuti no look takuenda kuparliament akakosha zvikuru. Sei ndichitaura ndichidaro kuti akakosha pakati pedu isusu sevanhu. 2017 zvese zvaitika, matenga abuda, vanhu vapinda mumastreet, makaona ende makaexperience kuti takaita mazuva mangani Mugabe asina kuenda achiramba zvake kusaina achiti zvake ndipfurei kana mbada ndipfurei, handisaini kana musina kundipfura handisaini, ndipfurei kana mida kundiuraya ndiurai. Saka chakasaka Mugabe azomhanya kunosaina inyaya yeimpeachment. Paakanzwa nyaya dzeimpeachment ndo paakati bodo kana zvadaro aiwa bonyonge mhanya uye nebepa iro ndisaine izvozvi, nekuti impeachment is very dangerous because even kana watoimpeachwa hausisina dignity, hauna mabenefits auchawana, unenge watongova munhu wopembeya dona, zvangofanana nemunhuwo zvake asina kubvira aita president. Saka ndo zvakasaka vaMugabe vasaine. Saka makanzwa mukuru wedu uyu achitaura nyaya impeachment haina kuchipa zvamuri kufunga kuti aiwa kana kuti anozorambira aiwa member of parliament. Imimi zvinzwisisei kuti imimi pamakaenda kuparliament makaenda nekuti makatumwa nevanhu, hamuna kuenda ikoko kuti munoshandisa njere dzenyu, but makatumwa nevanhu kuti endai munomirira mavoice edu kuparliament, endai munomirira zvido zvedu isusu parliament. Vanhu vakakutumai kuparliament Mnangagwa havachamuda nokuti akundika. Takabvira kudhara tichitaura makundikiro ake, kutenderedzwa nematsotsi, kuluta mari dzenyika, kuuraya majenerali nezvimwe zvinhu zvakadaro. Hatingarambe tichitaura zvinhu zvaakaita because takakutaurirai kudhara muri kuzviziva. Saka member of parliament imimi itai zvinhu zvakanaka, but I'm sure 100% because ndine zvandiri kuziva, because unoona struggle yega yega kuti ibudirire haizi information yese inosvika kuvanhu. Pane information yandandichifanira kuti ndikupei nhasi, but for the security reasons, for intelligence mission, handisi kutaura information iyoyo. We are not going to expose our next move. Hatisi kuzombofa takazvitaura izvozvo, uchazongozviona zvichiitika chete. Handi mazviona ka? Imi ngozivai kuti zvichaitika chete, kuda kuvavengi kana kusada zvinoitika chete tichitotaura kudai. Handi mazvinzwisisa. Saka tiri kuti kudii? Mugabe akafona akati aiwa mhanya kuti bonyonge chimhanya nebepa iro ndisaine izvozvi nekuchimbidza. Ndava akatya impeachment. Handi manzwa. Saka ndaanchitaura nyaya dzemamember of parliament. Mamember of parliament imimi hamuna kuenda kunorepresenta matumbu enyu ikokoko. Asi ndiri kufara ido handidi kuti ndite sendinonorwisana nemi zvikuru. Mamember of parliament vazhinji tanga tingori mumacommunication kubva kuseni. We are 100% sure kuti mamember of parliament vachatora another decision than never before. Zvokuti Mnangagwa achiti ndevangu, but vari kumiririra vanhu. Imi mamember of parliament kana uyo anonzi ani mambara Mnangagwa kana akakupai mari, torai mari idzodzo mudye stereki, nekuti mari yacho haisi yake ndeyenyika yaari kungotora, torai mari. But when it comes to this impeachment, itai zvinhu zviri kudiwa nevanhu. Vanhu havachada, vanhu vakakutumai kuparliament havachada Mnangagwa. Nyika ine vanhu about 16 million 17 million. Toramba tichitungamirirwa nemunhu ari kutoita seanorasa hake njera achita zvise. Maona zvakaita kuvhiki foro zvinezuro zvakanzi ndege zvakati zvakati achiseka zvisane pasese kuti kuti baba havane munyabvurira. Handi mazviona ka? Shuwa itashaya here mumwe munhu ari nandi anorepresenta vanhu kuti nyika yeZimbabwe irarame, vanhu vararame, vashandi vahore, nyika ikonomi isumukewo. Vakomana, vanhu vamboenda kunofa kuhondo kuti vanhu vararame chete. Modzoka nenyika ikoko, moya mopa munhu anenge achiita nyingambo zvake achitaura zvinhu zvisina nebasa rezvo zvaanenge achitaura zvino. Pedzezvo ozvitundira, ozviitira weti ipapo. Apa ari mujeni kuenda kuda guys, be serious. Don't play with us. Haikona anozviitira weti zvake paadira. Shame. Varume, uyu murume uyu ngaaenda aka anozorora peacefully. You know what? Vageza ava
avasi kuda zvinhu zvine chekuita nekudeura ropa. That's why muri kuona kuti vakati mira vanenge vachiona kuti loopholes patopinda napo is a man of intelligence. Avasi munhu anongoti ita zvakataidza aiwa don't worry. Chinhu takachibata kuti ende hatisi kumbobva takachisiya. Takataura kudhara takati gore rino rikairi Mnangagwa anoenda ende ari kuzoenda. So ndinoziva kuti vazhinji venyu mune kamentality kekungobrema. Zvazaitirwe zvakati zvedemonstration zvati takazvitaura vamwe makasikira makarara pasi pembedha makawanda mumba kwenyu hamuna kubuda kudemonstration wacho. Andomazona panevo vamwe vakabuda ivo vakabuda ivavo Ndara ari kuita zvinhu zvakakosha, ari kuita zvinhu zvakakura chaizvo kubatsira vanhu ivavo. Kune vamwe vanokwanisa kuita zvavanoita vachienda kunoona vana ava, endai munovaona. Mudhara Geza haana kumboregerera vana ava, ari kuita zvikuru. Vakabvunza vamwe opposition party vanozviziva, including kuma-families avo. Mudhara Geza ari kuita zvinhu zvakakura kuma-families evana. Even kwavariko kuMudhara Geza ari kuita zvinhu zvikuru. Saka atidi vanhu. Why Zimbabwe iri kuramba ichingodzungaira ichitambudzwa nemadhikiteta anenge achita akadzidza iwo asina wisdom inobva kuna Mwari? Inyaya yenyu imimi vanhu kurai machuwai mune zvematongerwo enyika. Andivazona because amuteerere makapiwa order inenge ine zvinhu zvakanaka zvinoita kuti imimi murarame. Look, even matime iye chamisa chaicha yakutaura kuti orani look, party yedu yapindwa naPongwe. Member of parliament ese budai muparliament imimi because party yapindwa naPongwe iri kondorwa naMnangagwa. Vamwe makasara makati dzim parliament imo. Muri kuitei muparliament makataura kuti budai muparliament yachamisa kudhaya. Ndo utengesi uri pachena iwe. Makwenda kunosaidzirana naChabangu. But I'm happy because now I think 70% or 80%, 70% yema member of parliament who already communicated with them. Ti kuronga zvingungu ndengu are not going to expose. Kana kuti taure zvatiri kuronga kana chi ano hatisi kuzoita izvozvo. But you young generation, zvizivei kuti Geza haasi kurwira kuti awane mari. Ari kurwira imi vechidiki kuti murarame. Wata saimba ya Geza yakabombwa ingaita seimba yemunhu anotambudzika kana makazvitarisa. Saka imi vechidiki chivhurai maziso chichangamukai. Avo vari kujeri makasungwa takurai mwoyo kushinga, don't worry. Vageza vasarudza nzira kuti aiwa kangati chekukoti hakuna mapurisa anembunyikidzwa vanhu nematiyegasi nechi aiwa mutemo uchitungamira. Saka nhau iyoyo anoenda uyo musanyepero kana akatopa. Kana mangwana ini MP kana makatopiwa ma200 nasi idyai strike mari iyo nekuti haisi yake ndeyenyika. Idyai mari yacho but kana tatodaidzira nyaya dzeimpeachment munhu ngaarwe pasi. Muzoti nyaya dzatova pana another level. Especially now nyaya dzato munhu ngaaende kumba. Hatingatodi tungamiriro nemunhu anozvitundira weti. Ona bhurukwa rese ratota zvino akutenderera masocial media aiwa kana hatingaiteka kudaro. Ari kukanganwa hana chaachaita. So look, ngatiitei zvinhu zvakanaka, ngatibatanei. Hapana chiri kumbofa chakadzokera kumashure. Tambonzwa vamwe vangu achisenda mumachanel wavo zvikanzi bodo ndokai mabhunanza atengwa apiwa motikari nawikire ichivhaye nemba aiwa bodo. Ndakatraiwa many times ndichinzi ndipiwa motikari vachitumira tuvasikana twakanaka maningi tuchitengwa achinzi aiwewe hona tinodai wakatodai tinogona takukandira matakazviramba zvese izvozvo vanhu vanozviziva. I already said in my previous statement ndakazvitaura kare kuti vanhu vakatrai kunitenga ndakazviramba ini handitengwe nemunhu. Andimanzwa. Saka hapana chiri kuzodzoka kumashure. Imi musarase tariro, ngatiendei mberi. Mnangagwa ndiye ari kuzoenda this time and aenda haasisina pekugara nawo, akagara mhepo. Andimanzwa. Hatungamiriro nemunhu anopenga isu. Hatisi saka mutuma kuuraya magenerals. Mageneral ezvino zvimwe yavo yasumuka manje. Vari kupfuka zviri very legendary ende kumba kwacho haasi kukurara. Ari kungorara home kumba ikoko. Andimanzwa. Vachimubvunza kuti wakati uraire ikoko. Saka kupenga kwake kwaari kuita uku hakuzi kupenga kwokuti hanzi mental problem or what. Mweya wamageneral wakaura uri kupfuka haasi kurara mukomana uyu. Ngaangoenda zviri very peaceful. Saka member of parliament please, imi mune dzoro rekuti muteerere zvinoda vanhu. Vakakutumai vari kuti then uya anonzi Tinimark akambouya akakumbira riregerera akati akomana ndiregererei takatadza. Abva ipapo atanga zvakare mapwapwa ake kuda kusikira achitadzisa nebasa se but still musatye. Chinhu ichi takachibata kuti ende hatisi kumbofa takachiregedza. Handimanzwa. Hakuna peace as long Mnangagwa asina kuna. Ona look, uri kuona nzira yakatorwa navageza dai muri vangu muchitoiomberera maoko because even taenda mumastreet munhu anogona kuramba kuti handisi kuda kuresign. Tingamupfure here? Aiwa. Saka still pachazongoitwa impeachment. Hatisi kuti nyaya dzemademonstration takarega zvachose aiwa. Hatina kurega.
kune vari kuita macommunication enyaya dzemademonstration communicators kana takukuda tinongokuudzai ezvino hatichaisa zvinhu zvedu hatichaisa zvinhu zvedu ningi pachena tichiudza vanhu our next movie hatichaita izvozvo hatimaona boss network counter we are coming with counter strategies to make sure kuti Mnangagwa is gone. So look, don't worry, pfekwai nemwoyo watongogara tiende mberi musadzoke kumashure ari mazoka hatisi kuda kuti Mnangagwa azopedzisira aitwa zvakaitwa ana ningi akari mutungamiri kuLibya tinonzwa tsitsi zvisingaite because what I understand ndezvekuti Mnangagwa ari kungoshandiswa because mukadzi wake ndiye trouble ndiye mumwe trouble mukadzi wake iye trouble maningi ndiye ari kufurirana naningi nenyaya yekuda kuramba achinzi first lady achivhurirwa madhozi sane basa nyika yese ichitambura vanhu vachinhonga svosve nemuromo. So don't worry, so rambai makashinga ndati ndikuzivisei manherano rambai ndine statement yangaida kuti ndikupei but hatazodecide kuti no look hatichapa vanhu zvatakuronga vanhu vachangozviona zvichiitika ndo zvatazodecide kuita. Saka nyaya dzekuparliament aiwa ma-MP edu tinokudai tiri communicate nemi zviri very legendary and everything is under control tinatsoziva kuti zvinhu zvese zviri right. So ngatibatanei tivake nyika yedu tinoda kuvaka nyika yedu nerudo nekubatana. Kana akanga achizvitundira ari kumba kwake ikoko hatipindirei but kuda kuzvitundira uri pajuti reupurezidendi zvekuti unotorwa mapikicha kuti azvitundira aiwa taramba enda kumba unozorora iwe handitika taramba izvozvo enda kumba unozorora ko kunozorora kumba uri kurasika njirika iwe unozvitundira unodonha unodiko kuenda kumba unozorora aiwa tazviramba 63 million vana veZimbabwe shuwa wesikira vachitumirirwa nemunhu anozvitundira weti munhu anotaura nyangamba dzisane basa sekuti apangezva kuti nyangamba kutaika njeri kupera kaende kumba anozorora mambara nyika iende mberi ende ari kuzoenda bit anoda kana kuti haadi. That is that. Pachipamwe regai ndikuudzei ZANU-PF original ina baba vageza nababa vachiwenga. ZANU-PF yefeki ndiyo inonzi ZANU-PF varakashi iyo. ZANU-PF pozvigananda ndiyo yana Mnangagwa. ZANU-PF for vapengi sasa muchona muchitongwa nevanhu vanopenga kungopinda murodhi kwetumira mapurisa vanhu vakangoungana havo vachiita chisangano chavo zvimwe zvezvimusangano zvavo kodezi muda kupidigura hurumende vangavadzingwe ipapo. Saka nyika yedu isisi yanga iri mumaoko emapurisa kungoda ngongotaura chete hudo yakuzotogwa kumba kwako kuti unovharirwa watuka vakuru seni izvezvi ndiri kungofonegwa kumawhatsapp nowa kune mameseji uri kutuka vakuru kaiwewo hauzomutsike muZimbabwe. Ina ndambobvira ndamboshanda muZimbabwe kumutsika kana kusamutsika zvakangofanana because andambobvira ndambowana basa muZimbabwe chandochemera kuchii ini ndiri kuchemera kuti vanhu veZimbabwe towanewo mabasa munyika yedu tisagara kune dzimwe nyika. So varakashi vari kundifonera zvavo vamwe vachindituka ti mufana wanga wakura zvakanaka une mazino muromo uchafira mahara aiwa zvokuvhundisigwa ndichifonegwa nemaprivate number ndichipindikwa kumawhatsapp zvandine nazvo izvo handine nazvo. ZANU-PF andoziva inini original ina baba Geza comrade Njeka Mabhunu nababa vachiwenga ndo ZANU-PF original iyoyo makavawa vachitaura vana baba Geza kuda kusirai nhaka zvaitika zveta tisingavoni iko unoti azonyatso kuona manje kuti hau munoziva kuti vana Mnangagwa vanenge vachinda kuzinganga dzavo kupi kuputira vanhu kuti vasamboona. Iwo kana urimo imomo musangano nengoitaura kuti zvatagwa nevakuru ndezvemene izvi hapana zviripo. Saka nyaya iripo ndekuti original ZANU-PF ine baba vachiwenga baba Geza comrade Nyoka Mabhunu ndo vatiri kufamba navo ivavo ndo vati todoramba takaremberera pavari kusvika tanoona Canaan. ZANU-PF for varakashi, ZANU-PF for ED, ZANU-PF chaiye ine varume ava ndo inonzi ZANU-PF. Ava ameno zvavo zvakuti ZANU-PF haisi ZANU-PF. Hakuna ZANU-PF yakadaro. Hakuna ZANU-PF yakadaro. ZANU-PF ine baba vachiwenga comrade Nyika Mabhunu. Izvozvo ndizvo ndatokuudzai kuti mugare maziva musangoshora ngoti ZANU-PF yakadai ZANU-PF yakadai hai kune original ZANU-PF kune fake ZANU-PF. Kubva zvakapinda Mnangagwa ZANU-PF yakabva tongotongo aitora aisa mumba make ZANU-PF oita mumba make nemukadzi wake nevana vake ichanzi ZANU-PF here
because ZANU-PF musangano muhombe une vanhu vese handiti manje kana yakutogwa yonzi ZANU-PF for ED ZANU-PF for Zvikananda ichiri ZANU-PF yakadero ZANU-PF tinoiziva original ndiyo inoda kudzosewa namababa ageza wada bageza ndoda kudzosa ZANU-PF original handitika tiri kuona hedu tuvarakashi takatengerwa mafoni tiri kupinda mumagurupu tuchishambadza kuti vageza hakuna kwavachitoenda vageza vatofoira kunyeperana uku kunyeperana hapana chambotombofoira hama dzangu vana vezimbabwe hatiregei kungobhilivha zvinhu zvinonyogwa nevarakashi munhu iva nenjere nemuono wokuona kuti tsamba yanyogwa iyi yabva kupi vamwe vakutoita mari kumafacebook nekumayoutube kuvachinyora manyepo nyaya iripo ndekuti vageza havasi kudzokera sure kusvika bhora rako ragohwa ndo nyaya iripo ende tiri kutonogohwesa bhora rakatonogohwa saka musatera zveni varakashi vari kungotaura zvavanoda mumawiri vachinyora tsamba mumaplatform mumagurupu kuyoutube kumafacebook kumatwit kux vachinyora havo zvekunyeperana mukateerera zvimwe zvimeseji zvezvichinyogwa nevamwe vanhu so zvoodza mwoyo kana zvimwe zvechitaurwa nevamwe vanhu zvinoodza mwoyo zvochiita kuti imwimwe vana vezimbabwe mudzokere sure handitika but imwimwe mirirai mashoko avageza ndo vachauya votiudza nakomrade Nyokai Mabhunu kuti tava pakati tatora chidanho chakati handiti vakati vachadzoka votiudza handiti matsamba munoziva kuti akandiswa kupi saka tomirira vakuru vedu ndo vanotiudza tumwe tivarakashi tiri kungonyora icho tinozviona kuti vana Mnangagwa vaperekwa vakugara havo zvimamitingi zvavo kumapurazi vachida kudzinga nhinge hazvichashanda izvo hazvichashanda aiva madziva achava mazambuko tinozviziva kuti unombosalutiwa zvechokwadi uchisalutiwa uchitaura pamberi pevanhu uchihwikwa uchivhundisiravo uchididi but zvinopera zvokuvhundisirana zvatopera Mnangagwa ari kutoenda asingada achida ndo zvamunofanira kuziva vana vezimbabwe anoenda asingada achida danga rimwe munhu atogara atosaina because akada kurambirira ipapa pachazodorza ufumi hwake saka vana vezimbabwe vakaremberera pana Mnangagwa garai matendeuka because nyaya yekuremberera muchiona kuti munhu watakaremberera naye haasina pawa Mnangagwa asina pawa munozviona kuti mukuru wedu haasina pawa plus handiti unopenga unorwara kawe murwere wepfungwa saka ndiri kuti isisu vana vezimbabwe hatingatungamirirwi nemunhu unopenga kutungamirirwa nemunhu unopenga izvo ndo zvisingambofi zvakaita saka ndiri kuti hatiterere malidha edu isusu zvokuteerera zvimwe zvivarakashi munhu iva nemuono kuona kuti uyu munhu ataura pamurakashi wobva watongodhileta meseji yacho because meseji yavarakashi ndeyekuti vana vezimbabwe muore mwoyo handiti saka ukangoona kuti meseji yevarakashi hareka zvokufambako uchifota kose kose ungotongoivaona wotobva watodhileta vakuru vedu varipo vana vageza vana Comrade Nyokai Mabhunu varipo ndo vanouya kuzotiudza kuti patamira so kwete kungoteerera zvivanhu zvisina nebasa rese